Whereas Silent HKB. Nyabo taisazviziva kuti kana tavatengera sitambo ndo vanhu vacho vekuti kana vaguta vanouraya mutambo. Tozviziva kuti ndizvo zvazvinoita vakaona chakanaka vari kuda kuti tibuka nedhokuta vari kuumba daka kwatabva kure kure kure. HKD kwatabva kure kure kure. HKD vanogaya tichapanika kwese kunana cheyambeni vasvika ndazviona kuti ava vanohakira vanotora mashoko vatinofambisa ati misika nemadinga ndasunga kunge shinga pangoma ndakashinga vakuda kuvhiringa misika nemadinga ndakuziva shamwari madinga namadzinga. Tozviziva kuti ndizvo zvazvinoita vakaona chakanaka vari kuda kuti tibuka nedhokuta vari kuumba daka kwatabva kure kure kure. HKD kwatabva kure kure kure. HKD kuuya neka X2 vachirekota patinotandarira kuti vazonopa dhokota vati patiri one clan tista vamhanyisa waya tokumanya kuna chairman kutsvaga usvinu ava mahepen pandan patibire hati kundwena sadan. Tozviziva kuti ndizvo zvazvinoita vakaona chakanaka vari kuda kuti tibuka nedhokuta vari kuumba daka kwatabva kure kure kure. HKD kwatabva kure kure kure. HKD vanogaya tichapanika kwese kunana cheyameni vasvika ndazviona kuti ava vanohakira vanotora mashoko vatinofambisa ati misika nemadinga ndasunga kunge shinga pangoma ndakashinga vakuda kuvhiringa misika nemadinga ndakuziva shamwari madinga namadzinga. Tozviziva kuti ndizvo zvazvinoita vakaona chakanaka vari kuda kuti tibuka nedhokuta